Madoka chere mabuja kanaka tauya nadzo dzanyasi zuva rechina mumwedzi waNyamavhuvhu. Tikaiti kunyepei kwaina Chinamasa tagwirei takatomupinza kare isu mudare reCentral Committee hehede aidiwi unobva wanatsa kuona kutoti zvaakuita kung'arana manje izvezvizvi heno kuti zvichasvika papi. Chedu kuramba takalinga kakodzo mudanga dzinopindiwa mhanduwe isu tiri wokugotsi kawo pamhuno wanoramba wachiita zvepamhuno. Rekai wakadando tirambe takalinga chete kuona kuti wanoperera papi. Nokuti kureketa kuno zvaareketazve Obert Mpofu naiye Chris Mutsvangwa wakanga wamira wakati kuna kuribe zvakadando. Kana achoda kutopinda anototanda aenda koita munhu wobato kumakore 5 nokudii. Kuno ipapa rekai tirambe takavhura ziso tichiona kuti zviri kuperera kupi. Wanolinga padande mutande wati Chinamasa azodzima zvaanga anyora izvozvo kureketa kuti pane zvaitika kuseri. Rekai tirambe takavhura maziso mhanduwe nonzewe tinenge tichikunyepai kana pano zvimwe zvaburika. Wamunangarwa wanga wari kuparura gwaro rinochokuita norendo munyika medu, warendo wanouya nokudii. Zvinhu zvaanyanya kureketa atoti mukaona nhandare yokuwakiwa kiriketi yatadza kuburika zvisvinu moziva kuti Barbara ndiye atadza. Barbara Hodzi, kwai Barbara Hodzi ndakamunyepa ndikati iwe tinyepe, ita zvaunoda, zvauri kufungidza iwewe kuti ndo zvisvinu ita izvozvo, tinokutsigira. Kuno mukaona zvaramba moziva kuti ndiye anomhosva hwii nini. Hede aidi. Rekai tirambe takaringa apa. Hama yamunangarwa potungwarara ati inini ndakaita kungwarara kwai papapa ndikuda kuti ndipe cheche yo Reformed Church kukwaseke kwai ndikuipa zviuru 150,000 $150,000 pabodzi ponomotika kuti wabatsirike. Wabi yedu zvavo wanoita yekundokuwa, wakandokuwa chero chakuwa inenge indori mari. Wari kuita hawo zvisvinu. Rekai tirambe takaringa kuti zvinopera papi, zvinopera sei. Uko Daniel Garwe kureketa kuno ati hurumende takutorambidza vanhu kuti waunze mabhero muno munyika. Zvatanda pokare mhanduwe. Kwaiti kurambidza vanhu kuti waunze mabhero munyika. Kureketa kuno pokare tichada vanhu vanotengesa mabhero. Kwai tichada mamavhenda kuti atengese pese pese, atengese pese pese nomanhoko, tichazvidaba zvese. Ubva kuti pakanyangariwa apo. Asimbisa hache kureketa kwache akati endai konyepana nevanhu motande mawanyepa makanzuru menyumo motanda mawanyepa kuti zviri kurambidziwa kuitira kuti muwape mukana wekuti wanhadzirise wazotande kuenda koburika mumugwagwa. Pane chinoburika ipapa. Kwai gorekai kuenda koshungurudza vanhu nokudii, itai zvinhu zvinounhu. Rekai tirambe takaringa tikundofunga ipapa kutoti wakomana nozvaitika newakomana wakanzuru zviya wanenge watoteya kutoti tikaenda kotorera vanhu tohatauya tokowana isusu, tikatorera avo touya togowana. Paribe chizvino. Rekai tirambe takaringa. Nyaya yemumwe mukoti inoita kurwadza kureketa kuno. Mukoti mhanduwe aisenza kubhikita kuku achiita yakakuwadzewa pabasa. Kuno nyaya yacho yakandotsikiwa. Takutofira kuti magweta anoita kodzero dzevanhu aende komirira idi kuti zvire kuramba zvichiita kunyangaritsa nokutoti paribe chizvino apa. Paribe. Tinoramba takaringa nokutoti ipapa apa agotonza aramba achingidzira kunyangaritsa utano hwacho. Pachiribe kana kugara kana kudii, achiribe chaari kugona kuzviitira. Zvinonyadzisa mhanduwe. Apa hurumende yakapeta zvayo manje ayayo, paribe kana chibodzi chairi kuda kuita ipapo. Unobva wanatsa kuona kutoti nayawe tiri pamahwani. Kana zvinhu zvichiitika zvinonakira iwo wari kumusoro. Kana zvadzika zasi kweduno panenge pachiribe chizvino. Rekai tirambe takaringa kuona
Kumwe kusenza kunoita mutemo munyika kunoratidza kuti mutemo uyu unoziva kuti uyu mbani uyu mbani, uyu mwana wani uyu mwana wani. Kureketa kuno muchina hanzi asungiwa nokuti kwai agobuditsa mari zvisiri pamutemo. Mari inoita zviuru mazana masere nemakumi masere omari yekuamerica, $880,000 pachirungu, kuendesa kuchina. Yatoenda mari, ndopava kutanda kuenda kumusunga. Apa kunakidza kwazvo pawati tikumupa bhero atopuwa bhero remazana mashanu omari yekuamerica. Munhu ada kutsvitsa miriyoni achibuditsa panze ima kumupa bhero remazana mashanu omari yekuamerica. Mbabi yangu idi nayawe dai zvanga zviri zvekunzi tinomaitiro koka anondogara kamujere kumunyepa kuti iwe benhutsa mari iyoyo itande yabenhuka ino. Kana wati mari injako hazvina basa, asi ngaitande yabenhuka ino izoite zvatinoda kuti wozochizoitumira panze, asi yaita zvairi kuda zvatinofanira kunge tichiita nayo ino. Nokutoti paribe chizvino apa tikaitiramba zvedu takaringa kuti zvinopera kupi. Magweta anoira kodzero dzevanhu atonzi papa aenda kumataraudzi mhosva wachiendesa hurumende kuburikidza nebazi rinoringa nozvemajeri rinosungwa kuti kwai wari kufanira kuti waite kuti vana mai wakazvitakura wakone kubatsiwa zvisvinu kumajere koko, nokuti kureketa kuno kwai paribe chisvinu kana chibodzi. Tikatirambe takaringa kuona kuti zvinoenda nopapi, zvinenge zvipera sei, nokutoti pano nyaya idi tinoramba takaringa kuti iwane ikona chere nyaya iyoyi uye kuti ichapera yakadini. Tinenge tichiunyepai zvedu. Kambani yeZBC yaisa Shuga Chagonda kuti hanzi ndiye agere hunde ipapo. Wakomana ana Shuga Chagonda awa rekai tigoona penwane zvisvinu zvavari kuda kuunza heno, asi kuziva kwedu kana mapfene aya andoriwo aripo paribe chizvinu chinoburika. Tikatirambe zvedu takazviringa izvozvi tinenge tichikunyepai. Apa kuita kumwe kunoita kuti zita reZimbabwe risvipe mhanduwe. Kwai kuno vaZimbabwe vairi kuSouth Africa kuku vanoti Godwin Nyengedzapo kare George Manyere. Kwai vangu vari pakambani inonzi AfriStrat. Kwai izvezvo wabva watoti aiwa kambani ichiribe mari, takutoda kuti kambani ichinzi yemire kusenza ibatsirwe kuti yosimuka sei kuburikidza neinonzi pachirungu business rescue. Imwe kwai ipapa pakanyudziwa mari inoita mabhiriyoni mairi chaiwo mari yomuSouth Africa. Kukoromora nokumora ndiko vanokona vanhu kweduno. Pano nyaya apa rekai tigoona zvedu kuti zvichapera zvakaita sei, nokutoti zviri kuita kurwadza. Wafana wachimanji wanoda zvemakombiyuta nodandemutande vanokona kupinda machena kureketa kuno kwaino Russia. Tiri kuda kufundzisa vanosvika zviuru 10 kuti wauye wazoite zvokufundira zvinochokuita nouchengetedzi padandemutande, cyber security pachirungu, kuti makorokotoka totenda dzamwa hedu, asi maiwa ndo makorokoto chaiwo, zvikaburika kahwani chaiko. Magetsi anyasi anga akamira akadari, kwai kuhange kwagaiwa churu chibodzi zana nemakumi 1172 megawatts pachirungu. Kukariba kukagaiwa mazana 424 424 megawatts pachirungu. Wakazvimira gani makumi 256 megawatts pachirungu. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvinopera sei. Tinenge tichizokunyepai kana pane zvimwe zvaburika. Mapurisa ari kureketayo kuti wakomana zviri kuhwadza. Kwai kuno mufana nemakore mapfumbamwe Shelton Panganai akarumiwa nombwa manduwe kusvikira apfa kuDarwendale. Idina yawe zvinoita kuhwadza kusvinu chaiko. Paribe chizvino apa. Rekai tindoti mweya wacho uzorore murugare tichiimba idi kuti pane zvimwe zvinoitika. Imbwadzo kwai dzaurayiwa nevanochengetedza mhuka wayo.
vari kuringa ipapa zvomutambo vari kuti ivo kusiya basa tapfuma parine nyatwa kuZimbabwe Rugby kunokona kuisa kuti mutambo uyu uvhiringike chaizvo. Rekai tirambe takaringa ipapa kuti zvichapera sei. Zvichapera nokupi tinenge tichikunyepai zvedu kuti zviri kutekaira sei. Toringa dziri kuitika ipo pasi rese. Kutandira muSouth Africa wachena wagogwa rasha vanhukadzi wairiwo chitema wakavapa kune mbwa kune nguruve humba dzavo kuti dzije mhanduwe mutumbi yavo waipapa mubodzi wacho ari kuti aiwa ndakamanikidziwa kuzviita hede hei rekai tirambe takaringa tikundosvira kuti wapfikiwe waite kukwachamuhwa chaiko dai zvaaitobvira kana kutobata nomhonya ndozvaida kuitiwa. Rekai tirambe takaringa kwainoperera. Ipapa Maposa vari kunziwo kutsvaka basa utsigiro kwavo kwakabatanapo kare nonyaya dzakabatanidziwa naiye Nhlanhla Mkhwanazi wakomana pakanyangariwa apo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Kwai kuno mapurisa anosvika 10 munyika yeSouth Africa kunzvimbo yeEdenville wasungiwa ipapa nonyaya yechimanjambudu nowori ipo pachiteshi icho paEdenville. Rekai tione kuti vanopera sei. Vanozvikona chere zvavari kutanda zviri. Rekai tirambe takaringa. Mhuri yekwaEdgar Lungu yamirira ipapa kusvika musi wechishanu ndo panzi pachapuwa mutongo wokuti ari kuikiwe pino dare iro muSouth Africa. Rekai tione kuti zvinopera sei. Kuringa kwedu zviri pachena kuti achapenhidziwa kuZambia nokutoti ipapa iye ndizvaagaitawo kuendesa vamwe kuZambia. Iye andoita sese rokuti apfira kunze kwenyika asi ipapa mirai muone kuti kana wapfa unenge uchiri besimba. Rekai tione kuti zvinopera sei. Wamwe wamai wakaita kuti mugwicho wavo ane makore 4 asvute zvinodhaka zvinokora zvisingabvumiwe zviya kwai wari kuda kutopuwa bhero mhanduwe unosaya kuti bhero rei pakadare ipapo. Rekai tione hedu kuti zvinoenda nokupi asi tiri kufara kuti wambonyimiwa pari zvino. Kwaiwa makorokoza wakabatiwa waye wanopfura churu chibodzi wamwe wavo watopuwa bhero ipapa. Nyika yeSouth Africa yakanaka idi. Watopuwa bhero wambiyawo. Rekai tione kuti inopera yakaita sei. Ukuwo tikaenda kunana Somalia kuku kwai vanhu vanosvika 60 wakapfa chikepe chavo kabhotiko kagwa mhanduwe bvakanyura mumvura ranga rakazaritsa nevanhu vanopfuura 150 orerere paribechi zvinapo. Asi tiri kuramba tichitenda kuti kwai kuno vamwe vanosvika 12 wakapona ipapo. Dai wabatsirwa aidi zvaramba zvichireka kuitika. Britain iri kureketa iyo kuburikidza noBBC kuti takatsvaka takavabata vanamai nevakadzi vari kuita basa rekutengesa wapwere wabvana kuti waende koita zvokutengesa miri. Idi usatani hwacho hwakaita kunyanyawo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Nyaya imwe inokona kufadza vazhinji kwai anonzi Lauryn Hill anoimba uya wakumboimba akambona Bob Marley Turn Your Life Down Low. Iye uya kwai aenda kunyika yeBenin asvika ikweyo akati wakomana inini ndiri kuzvida zvekuita mwana wevhu muno muBenin dondipaiwo chitupa chenyucho akatopuwa. Siyara ndiye mumwe akabva kuzviita makuno yanhu kuno. Rekai tione kuti zvichapera zvakadini asi toramba tichitenda wari kubenhuka. Takadaro rekai tigumire pano mabuja ndini wenyu mhanduwe onawo.